King Alfred. Where Mirapa? Where Mirapa, King Alfred? Fantana. Where Mirapa? Fidel Mirapo. Esaton Commander, please. We are Yapa. Banso. We are Yapa. Ladies and gentlemen, this is the grand finale. This is the final round. If you're ready for the final round, 40, 40, 40, 40, 40. Yes. Gentlemen, the rules are simple. The rules are simple. Ticharova rhythm kusvika rapera. Tishara timu. Tirkurova rhythm kusvika rapera. Zvataurwa nevanhu ndo zviri kuitika. Kana muri ready simudza futi mudenga. No one of them. Wheeler. No one of them. Ineni no tonza tambo. Ita sisi senyambo. Paroyo rambo. Emmanuel ro. Onyongo lo. Da. Katikani Ngwere yeshibikida unakani yaritsamere wauze imanyimero usamuterere ende inenote kutanisha mbere kutesere ende no one of them. Wheeler Tajila yo no one of them. Inenda urova mambama opa asikama kuta musiyaga shama usiyaga Emmanuel Onyongo lo da Because Manu achike kunge batore sanu akdiwane Manu ototo hunu aselaje finu endetini Manu da Ngwere we hapa. Junior Spraga we hapa. Right. Timu yangu ndiudzei kuti arikuenda nemota ndiani. Vari kuti Ngwere simudzai maoko. Vari kuti Junior Spraga simudzai maoko. Right. Ndati vari kuti Ngwere simudzai maoko. Vari kuti Junior Spraga simudzai maoko. Congratulations, Rasta. Shekanai maoko. Shekanai maoko. Please. Is my special guest.